Inini ndinonzi Edisangara. Ndakauya kumhangara wenyaya yangu pano yeurwere hwatitambudza pamusoro paamai vari kubudirwa. Ndichimhangara futi pamusoro pasekuru vanga vasiri kuda kuti tibatane kuti tiona kuti todii urwere hwamai. Pamusoro ndichidzokei kumashure zvishoma. Mai ava takangokura vachingobudirwa asi vaisakwanisa kududza pane nhau yavo. Saka takazombofamba nana sekuru pamwe chete kusanganisira sekuru ivava vanga vakuramba pari zvino kuti tinge tichibatana. Saka taingofamba tichisangana nevamwe vaizvimisa, vamwewo vaitozvikonewa kusvika patakazopedzisira takazosangana nemumwe akambozvimisa asi angati zvichataura munhu iyeye asi akakundikana kuti zvitaure ndobva ati tagozvimisa isu vatangogutsikanawo. Saka nana sekuru patakazosiyirana ndepekuti zvinhu zvikazovaka futi vazukuru munotiudza musanetseke henyu kana kuuya namai kumusha kana mino kwamunenge muchiziva munongotifonera kana dambudziko ratanga touya tobatana kana isusuwo chine kwatinoziva tinongotaurirana musanetseke henyuba. Saka urwere hwakazotanga futi izvozvi hwakauya zvine simba. Mai vanorowa zvibhakera vachiumburuka vachikwara pasi vachingoita zvakasiyana siyana. Saka ndakafonera sekuru ndikati urwere huya hwaita sei hwatanga. Zvikanzi ini muzukuru handina zvekuita ndatogumirwawo kuti ndiuye ikoko handidi handikwanisi. Ndakafonera sekuru vakuru ivava vakagara ndobva ndafonera futi sekuru vadiki. Sekuru vadiki vakati rega ndiuye ikoko muzukuru sezvo dambudziko tagara tichiita sei tichiriziva. Sekuru vakauya kumusha watinoraramira namai tikaonesana urwere mamiriro vanga vakaita nasekuru. Sekuru vakati imimi makaudza mukoma vakati handikwanisi kuuya ndichirega ndiende semunin'ina wani semunin'ina wacho ndinovaudza tironge kuti toita sei. Sekuru vakaenda vadiki kumba kwasekuru avo ndobva vanovaudza nhau yeurwere. Zvikanzi ina handikwanisi kuuya ikoko itai zvinhu zvenyuchi mega. Saka sekuru nyaya dzakazenge dzakudairwa nambuya mukadzi wasekuru avo. Zvikanzi ndidi kutombokuonai panapa kana dziri nyaya dzatetemai nhindi endai munodii munopedza mega ina handikwanisi kuita sei kuuya ikoko. Sekuru ndobva wadzoka neshoko kumba kwatakatiri namai nevamwe vedu vano. Tikati zvikanzi nasekuru ndozvandabva nazvo kunani kuna mukomaji. Tikati hino tochiita sei. Zvikanzi nasekuru vadiki imi makambori nepfungwa ipa wazukuru sezvo nhau dzedu tagara tiri kudziziva tese tikungofambira pamwe chete. Tikati isu tati nepfungwa yekuti patinobhoonawo mumafoni tinoona kuti kwamambo mutasa uku kunenge kuri kubudawo zvipenyu. Ndobva tawirirana nasekuru nevamwe vana tikakwanisa kuunganidza mari yekuti tidi tiuye kunoripota nyaya yedu kunomhangara nyaya yedu kuno. Saka pandakauya kunotaura nyaya iyi takabva tangoti rega tibva tangobata nzira nenhau yasekuru ava vakaramba kuuya kuurwere kuti tibva tangobatsirikawo pamwe chete. Saka takabva tazopuwa zuva ranhasi kuti tinge tiri pano tatenda. Varikubudirwa ndimai vari papa. Mai havasi kukwanisa kutsanangura asi ndichibvunza ana sekuru vari kuti ndibaba wavo. Zvane makore tisati tatoberekwa mukutaurwa kwazvo. Zvinowanzobuda zvaita sei? Zvinongouya hazvina nguva. Achitaura kuti vanongoti chingoti rumadheu nguva yangu yakwana chitataumba chemurume vachipfumba zvibhakera
saka kana akazotiudza kuti zviri kuita munhu ndibaba wedu chaivo chaivo ndiwo ana sekuru hatisingazozivi pamusoro ishangamiri ndotanga hangu pabhira taure muzukuru kuti zita regerai chiro chino ndinotaurira muzukuru uyu kuti sekuru vakaramba handina kuramba inini munun'una wangu uyu wakauya utaure nhoroondo asi akanga atanga andifonera zukuru ndikati inene handikwanisi kuuyeba inini ndinoti makumu ari kurwadza zero rangu rati endei kuchafamba kunondishupa saka handikwanisi kuti ndisvikeyo chinguva mazuva mashoma shoma ndo pandakaona munun'una wangu wabva wauya mukoma uko azukuru ari kuti mai zvanetsa ndikati manje inini baba munini kufamba imimi mochienda ikoko kwazukuru mofamba mese zvamunonga manzwe ikweyo mouya mondoudza ndo matauriro andakaita handina kuramba saka zvatambira chirari kwani ndepanzwa apa tombobude atisimbono tingatauriswa ndepanze timbotaurauti kana ari sekuru ari kumbodei sekuru uko zvinokwanisa kunga zviri pane ari kutovhara kuzvisataura zvinovhara zvinoitika izvo saka ityai kumarara vambotsvai kunoti anokwanisa kudii kuti ataura ndepana chiyera muchibvunza hakurauta zvimumu